Vakomana the ruling party aiwa voya vachireceiva mashoko aiwa anoshamisa aiwa anobva kuma-citizens nevanhu vanobva kudiaspora vachivaudza mashoko ekuti aiwa, yes, you can come and chant your slogans, but isusu aiwa, we are trying our all means kuti tiremove chinhu chinonzi ZANU-PF party. Saka mina mashoko atinoona kuti panguva inoi vakomana vethe regime aiwa musouthern africa yose havachadikani kuti vasubscribe like turn the bell like timba paend the african vanobuda vachiposta picture awara vhipi chiwenga nomukuona iro voda vanyora chiti, dear Zimbabweans, can we have some alignment here, a bit of clarity. 23rd anenge achitonga is an Emerson internal memo to Chiwenga that I don't want you to be president. Even Eddie Cross said it. Murungu ana secret. Chiwenga must carry that cross. Let's not get sidetracked. The same manner, you must not get sidetracked by seasonal opposition shenanigans, which doesn't get us anywhere. Those seeking a functioning Zimbabwe must focus on removing ZANU-PF. Yesterday surgically so ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nemacitizens vachiti aiwa vakomana vanenge vauya vachichanda the ED slogan vachiti 23rd anenge achitonga atona kuti aiwa imbori tsamba iri kungoverengerwa vhipi chiwenga vachimudzi aiwa vafana kuziva kuti 2028 hafaniri kuluma, but tiri kuona kuti vanhu vari kuti aiwa isusu semacitizens sevanhu aiwa vasingasapoti the regime kana kuti vanhu vari kudiaspora kana kupi, we are pushing kuti aiwa the regime itobva, this revolutionary party irove pasi, just because aiwa the whole of Africa it is crying because of this revolutionary party. Tudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ida kumesection medu aiwa musana subscribe or like and turn on the bell icon.